Haasati aona zvakadaro. Saka vanhu ngavakurumidze kufa vadikani. 500 hadziite. Mwari akarurama. Aiwa kana 500 kana mbichana. Kana sabhuku chaivo havaite kuti uite sabhuku ve 500 years vachingounganidza vanhu bedzi mumusha. Aiwa kana. Because kuti titi ngatichinjanei zviri feya feya zviri kuramba. Saka taakuti rufu ruchatibatsirawo panenge parambwa nemumwe anozodonha nekufa. Zvinoitawo nani ipapa. Zvemaelections kuno kuAfrica hazviite. Zvinonetsa. Ah, ngataurei chokwadi zvemaelections zviri kunetsa muno. Saka munhu akabirira kumaelections uku Kurufa hakuna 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 ku Pithom kana Ramesses. Eh. Hakuna constitutional court. Rufa haruna con court. Unongonzwa kuti arova pasi. Tototi ah zvaanani. Zvaanani ngaaende kuyewo mumwe. Akatadzwa nezeki but rufu rwamudonhedza. Adonhedzwa nerufu. Ah. Saka Mwari aizviziva kuti pamberi apo pachauya vanhu vasinganzwisise. Makore aya awanda regai taadzore. Saka vana Noa vakafa kusina vana Zeki. Zvasati zvako vaingowaya waya. Noa akatozorarama 950 years. Ndomakore akazorarama. 25 dzamuri kukomplena dzinotori shoma. Akatozoita mamwe 450. Ah, 450 shawara haite. Even vanoita mapati vanosvika pavanoti anga taneta nebirthday party. Unenge uchaita party unoita ukaita 950 mapati. Ah, pamwe unongoti handichazvikwanisa. Hey birthday mdara. Tokuonai next year. Ah. Because Gushungo vainzi pabirthday ravo pauraiwa mombe 100. Chiimagine kuti munhu akaita 950 pachiuraiwa mombe 100. Mombe dzinopera dzese nehwiza dzinosvika padzinopera. Munhu achingonzi aurayirwa chi hwiza dzake 100 pabirthday rake. Hazvina kunaka izvozvo. Right.